mukomana anonzi Joseph Kalimbo kuno paZambia havasi kunoitwa kana magunshots but the regime kana government yenyika yeZimbabwe patiri kuona parike vachidhisimisa vachiti aiwa Zimbabwe government inotaura vachiti aiwa tisu revolutionalist but titasa paground hazvisiri izvo zvavano executa sandapinda mashoko ana solid evidence yabuda ichitogwa panapa naJoseph Kalimbo prominent activist panyika yeZambia ndodibva wasubscribe walike utana the bell icon timina paendo pake Joseph Kalimbo anomunomuziva anobuda nyora mashoko ekuti in Zambia shops reject USD notes and it tells you to go change and return with kwacha, but in the country of revolutionaries they reject the local currency and tell you to come with USD. Then they come online and accuse us of being US puppets. Fake revolutionaries spoke some strong anotaura mashoko mamwe atisingatiitaure panapa atikunoti akatsamwa Joseph Kalimbo ataura mashoko ekuti aiwa some other guys government yenyika yeZimbabwe widowo ndo yaari kutodedicatera this message achiti aiwa vakomana ava vanouya vachiti accuse vachiti we are the US puppets but ivo ndo vari kutoshandisa the USD racho but isusu tinotori rejecta but ivo ukatarisa mukantri mavo vanotorejecta their local currency they seek vouya panapa vachiva vachicriticize kuti aiwa Zambia it is a US puppet zvatiri kuona kuti aiwa ari kuachivadhisimisa achiti aiwa hamusi marevolutionaries munototi against aiwa macitizens noda kwokuti aiwa munotoramba your own currency yamakaisa pachichumega mashoko anobudata kuna Joseph Kalimbo amuri kuona kuti aiwa vakomana ava vanoanalyza zviitiko nenyaya dzinenge dzichiitika muthe environment kana muthe community mutize mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa vina comment section medu subscribe walike and turn on the bell icon.